Harare City Council yoisa mutemo mitsva pamusoro pevanhu vanoenda kunotandarira muHarare Gardens, unova uri mutemo wasiya veruzhinji vakatyamadzwa nekuda kwemutemo yaiswa neHarare City Council. Kusangana kwatinoita pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks, patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda pamwe chete nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yechiitiko chemutemo utsva, apo patauya mutemo uri kutsanangurwa neHarare City Council uchibva kune vakuru vanoona nezvemutemo yemuHarare vanova vaJacob Mafume. Woisa mutemo kuvanhu vanotandarira muHarare Gardens inova iri muHarare, apo pavari kuzivisa kuti havachabvumire vanhu vanoenda kunostada vari magroup vari muHarare Gardens, pamwe chete nevanotorwa mawedding photo nevanoita mavideo shoot vari muHarare Gardens. Vaakuti ivo vaakuisa mutemo wekuti anoda kutandarira arimo akatandara muHarare Gardens anofanira kubhadhara mari. Chinova chiri chiitiko chaonekwa neveruzhinji kunzi chii chaicho chiri kuitwa nebato rinoona nezveHarare City Council. According to news, a newly installed notice at Harare Gardens has triggered a public discussions after the Harare City Council indicated that residents may soon need to use the space for activities such as wedding photography, video shoots, and even informal gathering like study groups. The sign, which does not clearly state the exact fees or how they will be structured, has left many residents uncertain about what the charges will mean in practice. Harare Gardens has long been viewed as one of the city's most accessible public space used for relaxation, social interaction, and creativity expression. For many young couples and content creators, the location has been a popular and affordable backdrop. The possibility of charges, even if modesty, could reshape how the people assess the space, particularly for those who rely on it as a low-cost alternatives to private venues. From the council perspective, such measure are often linked to effort to manage public infrastructure more sustainably, maintaining cost, security, and preservation of public assets can place a strain on local authority, and regulates usage fees are sometimes introduced as a way to offset this pressure. However, without a clear communication, such policies can be misunderstood or met with resistance. Residents have raised broader questions about the balance between revenue generation and public access. Public parks are traditionally seen as shared space that promote community well-being, and any shift towards monetization can feel like a very especially in a challenging economic environment. At the same time, some observers noted that structured use policies could help reduce overcrowd, protect landscaping, and ensure fairness if implemented transparently and responsibly. What remains critical is critique. Without public available details on pricing or enforcing, confusion is likely to persist. Many are calling on authorities to provide guidelines and engaging with residents before fully rolling out the policy. As conversation continues, the situation highlights a broader issue facing urban centers: how to perceive public space as an inclusive environment while addressing the financial realities on maintaining them. ReZimbabwe ndozvinhu zviri kubuda, ndo mashoko ari kubuda kune Harare City Council ichizivisa kuti Harare Gardens hamuchangogarwe
zvisiri pamutemo unofanira une tsamba, une mari yawabhadhara kuharare city council kumaofisi avo woti tinoda kuenda kunostada, tinoda kuenda kunostada kana tiri kuda kunoita zvemuchato. Nova chiri chiitiko chiri kuonekwa neveruzhinji kuti havachade kuungana kunoita vanhu muharare gardens, kana kuti vari kuda mari dzinovabatsira kuti vakwanise kumaintaina nekumaneja Harare Gardens. Ndidzo dzimwe news dzatanga takabata on our Harare networks, where we give you our news which is happening in Zimbabwe. I thank you for keep on supporting your best YouTube social commentary channel.